Inama sobreta avela tonsa ababala ombreta ba senamo sabretela abina monto savela benta parasiafa daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda zandaive nacho aitarisirwa pasi daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda zandaive nacho aitarisirwa pasi asitesu wakauya ukanizimuta bamumatope asitesu wakauya ukanizimuta bamumatope daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda chandaive nacho daitarisirwa pasi zakaoma veniwe kana usina chawinacho hapana anokuda kana usina chawinacho kunyangwe hama dzinokuvenga hapana anombokufonera kana kukushanyira kumba kwako vakakutarisha vanoti ndiro rombe kare nyika vakakuona vanokudzinga pavanenge vari ndo yakaitwa Haka na Sara kusvika apinda murenje raBheerishebha ndokubva bhaibheri shoko raMwari rati arimo akachema kuna Jehovha akati Mwari wekudenga ndionei. Unonzwa Haka wakupa testimony yake anoti ndamuona anondiona ndauya kuzobudza munyikani. Vanhu vanogona kukudadira, vanhu vanogona kukuitira zvakaipa, but aripo anokusimudza kubva mumatope. Unonzwa munyori wabhuku yaPsalms akuti kuna Mwari anosimudza marombe kubva muguruva achimakadza namatsinje. It doesn't matter zvavakaita, it doesn't matter zvavanotaura pauri, ramba uchingonamata. One day unosumukawo, one day unoonekerawo, one day vanokuzivawo. Daida adirwa ichionekwa sendisiri chinu andina chandaive nacho darisirwa pasi. Who is this man? Who is this man? Ha! Who is this man? Kanamo setaba. Oh, who is this man? Hey, my God. Some say Elijah. Some say Elisha. Some say the prophet. Ha! Oh, who is this man? Ania kapenia taya. Who is this man? Inamonia koya taya. Who is this man? Enamia ne manamia. Who is this man? Oh, who is this man? Jesus. I believe, and I declare, my life will never, a period time, it will never be the same again. It will never be the same again. My God. I believe.
I declare my life will never be the same again. Unatwa mnyori wa book ya Job akuti, declare thing and surely it will come to pass. Wherever you are listening from, don't have to utange ku declare, utange ku taura pamsoro pe life yako. The Bible says in the book of Psalms 82 verse 6, I made you gods, the children of the Most High. Power of mariri pa ku declare, simbara Jehovah mariri pa ku taura. Don't have to utange ku declare pamsoro pe life yako. Wane nguweka reba usina mwana, bata numiroro udeclare. Wane time ya kareba usina basa, bata mapepas ako udeclare. Ute kore rino dino mudana robasa, yesye dino mudana yaman. Inamane salamu, inamane nedebo. Kimina ana, unatwa tipora kuti, pura mewa, pura nesimba. Paruiziro akaeretsa matibabu, pura mewa, pura nesimba. Paruizikisonu. Don't know to profit kumwea wako. Don't know to profit ku life yako. Uti shakatora na baba mkuru, shakaparaza na tete, kore rino ashini parazi. Mwea wako ngaupfure na simba, bangwe mendo makaisiro mkani. Bangu na uvoga itabasari ne mari, bangwe mendo makaisiro mkani. Bangu na uvoga itashinoneka, profita kumwea wako. Profita kumwea wako. And I declare, and I decree, amen. My life will never be the same again. I declare, and I decree, my life will and I declare, and I decree, my we are determined. Kuna mari aitenyasha wasikana. We are determined. Kuna mari aitenyasha wanamai. We are determined. Kuna mari aitenyasha imevana baba. We are determined. Kuna mari atitire nyasha tichitina imariwe wari titire iwonyasha that ai mariwe nyasha titire iwonyasha ai mariwe ai kama na mosa wari titire iwonyasha sediana moy tireke ai tireke rekupara ayaya. Bangwe wenda tina ma connection, bangwe wenda tina amatino kona kutiburitsa kana kutibasi kana ndikasato batirira pana Jehova taparara, kana ndikasato batirira pana mari taparara. Jekara mangwana redu ngava kufurira zvimwe pati ngavasa kufurira kushanda bata, ngava kufurira zvimwe pati ngavasa kufurira kushanda bata. Ndoda kuti urambe wakabatirira pana Mwari, ndipo pane nyasha dzedu. Ndoda kuti urambe wakabatirira pana Mwari, ndipo pane kukunda kwedu. Itire Mwari ngatiitire nyasha. Ai Mwari we
vamwe tikavafonera vanoti tinodai, vamwe tikavafonera vachapdaira mafonero, vamwe tikavakumbira vanoti nyima. Saka pana Mwari ndo pane kubuda kwedu, pana Mwari ndo pane kukunda kwedu. Saka tauya takati tiitirei nyasha. Kana Mwari mukatirekedza taparara, mukatirekedza vanoseka, mukatisiya Mwari taparara. Mwari we mukatisiya taparara. Ipo hapana zisinga kone kwende. Kamana Mungu. Hapana. Hapana. Hapana zisinga kone kwende mi. Tibi murabi mukuru ando poresa. Tibi murabi mukuru ando poresa mari. Hapana zisinga kone kwende mi. Hapana ma. Hapana. Hapana zisinga kone kwende mi mari. Tibi murabi mukuru ando poresa. Tibi murabi mukuru ando poresa. Ma doctors ane pano perera. Nekuti vana komana vevana, vane pavano kumira. Vamwe venyu makatopiwa mazuva, ukanzi mazuva awasarwa navo amashoma. Akanza yakutokuuraya. Vamwe venyu makanza ufe wakabata mwana, anekuti chibereko china mafibroids. Vamwe venyu makanza kuna kwamuchaenda, anekuti wakutofa shamari. Mazvidza yakutomupedza, but now yakuzokuudza hana mavanga ake takaporeswa. Hana situation yaasingakone, hana situation yaanokundika. Vakamirira Lazarus kusvikira aora, vakamunyorera tsamba vakati wamunoda arwara. Iye ndokunonoka kuuya kuti situation yake inyatsodeteriorate. Paano apia anoti Lazarus, come forth. Every situation you're in now, I declare come forth. Every disease you're in now, I declare come forth. Kensanga ipore. Mazvidza Jesu. A fibroids ngaenda. Natipora. A piles God disappear. Wherever you are, be connected. Mazvidza Jesu. May there be deliverance upon your life. Natipora iwe. Mazvidza Jesu. Pora iwe. Wherever you are, be healed. Whatsoever you are suffering with, be healed. Whatsoever you are encountering, be healed. In the name of Jesus, be healed. Mauri kutoteerera pane zviri kuitika muropa rako, pane zviri kuitika munomo mako. Pauri kutoteerera pane kupora kuri kuitika pauri. Wherever you are, may you be healed. Mazvidza Jesu. Iwe chirwere hauna simba. Uviri wangu itemberi ya Mwari.
Dianwa kutengera iwe. Dianwa kutengera iwe. Ipapandiri. Dinokupisa jete. Ipapandiri. Musitara Jeso. Any form of affliction, any form of pain, any form of disease, any form of virus, may it leave your life right now. May it leave your life right now. May it depart from you right now. In the name of Jesus, may the blood of Jesus cleanse you. May the blood of Jesus wash you. May the blood of Jesus heal you. May you be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name wakandivira pamchinjikwa bamwe bese banokusiya bamwe bese banokuchacha. One day bakaenda kuna Jesu babata mkadzi achipewa sikati ishata mubata red-headed achipewa mkadzi ushu. Unanzwa Jesu akuti kana pakati penyu pasina akambotatsa ngakutake namapi na uyakushokudza shamaka. Hakuna ne right yekukuchacha. It doesn't matter ukatadza zvinenge. It doesn't matter ukaura zvinenge. Hakuna ne right yekukanda dombo pauri kana ropa rake risingagone kusuka zvivi zvako. Haana right yekutaura pamusoro pezvawakaita. Varipo vanodzadza, varipo vanotaura pamusoro pevanhu bata havana ropa rinosuka zvivi. Muchinda mukuru akasuka zvivi zvako ndiye ari kuti ndinokuda. Wherever you are, muka kubva muzvivi izvi. Sumuka kubva pakupekisiraita. Wherever you are, pack your things and come back to Jesus. Toka kuna Jesu soma. wakandivira iye wakandivira Namela bosaya Bilina milena Belina mose Elanila Enimani ya Sofia na Maya Palina be Amela suvina be Abela ne meyano senaya Ay Bamia Kenamo Enamela imimunota sakore kuzondiwira amunonoke amukundikane unota sakore kuzondiwira Maria unonoke imi hamukundikane
unotasha kore kuzondirwira amunonoke uye amukundikana nepapi pamaka mukundikana mwe unotasha kubva ku testament kusvika new testament na Abrahama akanga ane makore asina mwana makamupa na Isaac makamuti rimari pakera akakohwa 100 folds na Jacob waomerwa koreriya makasangana naye pamusoro pekhoma neupi mwari wamakangokundikana na Moses angauraya munhu makamuchinja akava muprofita kubva pakuva emetara to a prophet yano wamakambokundikana mwana kana mwari asina waakambokundikana haasi kuzokundikana panyaya yako yevhisa haasi kuzokundikana panyaya yako yemereji aino wakuchema makore angu afamba ndisati ndarorwa ndauya kuzokudza taakundikana aino wakuchema ndagarisa ndisina basa munhu wamwari but ndauya kuzokudza aakundikana unotasha kore kuzondirwira imihamunono amukundika anonzwa vanhu anonzwa vanhu anonzwa vanhu ndosaka tichimunamata anonzwa vanhu anonzwa vanhu anonzwa vanhu ndosaka tichimunamata anonzwa vanhu anopindura arambe akanyarara anopindwa vanhu ndosaka tichimuna Shadrach, Meshach na Abednego vari mugomba remoto pavakasungwa aita unge seasipo pavakavabata aita unge seasipo vachivakanda moto aita unge seasipo but ndine chinondivhundutsa panyaya iyi varume vakakanda Shadrach, Meshach na Abednego bhaibheri rinoti ndivo vakatanga kufa ndinodeclare semuranda waJehovha handina naanokumukira ndiye anotanga kuwira pasi Hamani wakagadzira matanda ndiye akatanga kuenda paari Judas ndiye akatengesa Jesu but ndiye akatanga kufa Mwari ngaakupreserve kana wadana kwaari ngakunzwe anoita seasipo aripo wakazonzwa voti pane murume wandiri kuona anenge mwanakomana wekumusoro-soro arimo muupenyu hwako ari kuita seasipo pamereji but aripo ari kuita seasipo pabhizinesi but aripo arimo mutirongo havana kudzokera shure Pita na Johani varimo mutirongo havana kudzokera shure Nati Pita na Johani varimo mutirongo havana kudzokera shure titi ngakudzosera kumashure sha inyerende rengakutasise kuna mato
inaye mujolera kuti waramba ngokuthi sekunamandla indawo yekuti wafayiwe here pabasa zvekuti waakuda kutosiya mwana indawo here yekuti bhiza raramba kubuda wakuti zvekunamata handichada asi Peter naJohani vanoti kumashure hatidzokeri vari mujeri imomo ndopakauya divine intervention ndauya kuzokuudza samana Mwari ari kuuya kuzokubatsira Mwari ari kuuya kuzochinja life yako Mwari ari kuuya kuzotransforma upenyu hwako ramba uripo Itana Joani Varimo mutiro Avana kutokera shure Aladadadadaba Paulo na Silas Varimo mutiro Avana kutokera shure. Unonzwa Paul arowa atukwa pana Acts chapter number 16 verse 25 anoti ndiri mamuna mari changurumbidzai Bible ramu rinoti around the midnight they began to worship and to praise the Lord. Nova Bible rati suddenly there was a great earthquake. Awetire kuti suddenly rinoreva kuti chiri paripocho hapana zvinoitika akana watanga kumurumbidza anouya chiri paripocho kuzotransforma life yako hapana zvinoitika akana watanga kuhoshipa Ndichanamata Jehovah Jehovah Samasimba os Ndichanamata Jehovah Samasimba Inamena malania sena Sama simba anga Achiyambu Epo do usibuka bagano mumutsi sikanzise iminaise unehanya neswere tarira toparara imimu ripo anga vachiyambuka epo do usibuka inevungoti Jesu zvaarimo mboti mhepo haita simu ini ndaiti zvaarimo hakuna mhepo ichauya ndava tinayo bati yakandisvamisa kuti yakasimuka arimo ini ndaiti zvandakunabata miedza haichauya ndaiti zvandakutaura nendimi hapana chichadikurira kana kundirwisa but ari paJesu mhepo inotombosimuka ari paJesu murume anotombokurova ari paJesu vana vanotombofoira kuchikoro ari paJesu mabasa anotomboshayika ari paJesu unotombononoka kurorwa bati kana aripo anobva zikama terera iwe mhepo mheponda natiterera kana ise Jesu wakasiu kunyangwe kensa inotere zvakanakira kana mhepo ikasumuka aripo kana ari pano ichikamisa kana ari paJesu mereji inonaka
Kanari pa Jesu urwere unopera usha. Kanari pa Jesu unodzoswa kubasa zvakare. Kanari pa Jesu unomuka kuvakafu. Ishe Jesu akatiura chirwere chote Imani la mosiname, Beliname sinamane, Ename, Kamina mosama, Marima, Kanaka, Marima, Kanaka. Ah, oh, Jesus. Marimakanaka, Emi mambo Jesu, Marimakanaka, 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 Emi mambo Jesu, Marimakanaka, Marimakanaka, Imi mambo Jesu, maritona mata, maritona mata, ayotona mata, zikirwata tona mata. Mambo Jesu, Urimsene, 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 aywa urimsene, urimsene, mambo Jesu, mambo Marimakanaka, Marimakanaka, Narapakanaka, Jarema makanaka, Dafirwa makanaka, apana chinochinja zamuri, ndiri pasi makanaka, ndiri pamsoro makanaka. Makana imima